Nyamtoera Leo ndiwe tapa Roni ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeye kudanana nemukadzi wangu, ndoda kuripa nemombe 7 yenembo dzako chitupa nemari dara kutaura izvozvo. NdiNyamtoera Leo achitaura kuna tapa Roni. Leo taura tinzo kuti zvakafamba sei? Ya ari peri mukadzi wake ngawe agare pakati penyu. taura tinzo pamusoro wechangamire neme semakurukota. Ini ndonzi Leo Nyamtoera. Ini ndonzi Leo Nyamtoera. Chaita kuti ndisvike pano inyaya yangu nemukomana uyu anonzi Roni Tapa. Ndakamubata ane mudzimai wangu kushopu kwake kwaanoshandira. Ndobva taendesa nyaya kudare ramambo Chikore. Patadaidza wana tezvara wangu wakange waripo padare wakauya. Saka mukomana uyu akazobatwa nemhosva akabvuma shuwa kuti ndakadanana nemukadzi uyu asi ndaisaziva kuti mukadzi wemunhu. Zvadaro ndakabva ndazonzi wana tezvara wakazobvunzwa naChangamire kuti mukwasho wenyu ndeupi pauviri apo paunongedza inini Leo. Saka zvadaro mukomana ndakazonzi ndimuchaje zvandiri kuda. Mukomana uyu ndakamuchaja mombe 5 akazochema kuti aiwa ndisvitsawo pa 3. Ndobva zvangonzi nedare alright mombe 3 vadzaita. Panguva yekuti anobhadhare akaita dzinenge 2 weeks asingauye kunoatenda dare racho. Akazouya rechitatu dare ndopaakasvika achiti motikari yangu yafira murodhi ndanga ndawana mbudzi 5. Saka motikari ndatoisiya murodhi wana makanika wari kugadzira. Saka ndokumbira mundipo rimwe zuva ndawana mbudzi 5 pane zvamakandichaja. Kureva kuti mbudzi 5 ndikabhadhara kusara mombe 2. Zvikanzi naChangamire zvakanaka. Unokwanisa here kusvika Sandi? Zvikanzi Sandi handikwanise, ndoda kuenda kuHarare. Zvikanzi unokwanisa chingani? Zvikanzi Mande yacho yasvika mukomana uyu haana kuuya futi nechinhu. Akauya ari kunzi. Zvikanzi iwe inga wakataura kuti motikari yafira murodhi une mbudzi 5 ko zvawakuuya usina chinhu. Vachinja statement pano. Musi wacho pakazotodaidzwa polisi. Polisi vayauya vayamusunga. Ndo paakabatirwa chimudhudhudhu changa waya nacho kudare. Akanzi tanga wabhadhara mukomana uyu zvinhu zvake uzoya uchitora mudhudhudhu wako. Mukomana uyu akatsvaga rechimangwana racho vauya nembudzi 2 dzacho vapiwa mudhudhudhu wake. Ndo maitikira zvakaita. Saka akazoramba kubhadhara ndo nhau iri. Saka Changamire Chikore wakazonditirira isusu tinoda kuti taura kuti wakamubata sei nekuti tiri taakutonga kuti zvakafamba sei hatina, nekuti tiri kutotanga kuti tiitonge kuti wakamubata sei uye unoti mukadzi wako sei. Ndo chekutanga kuti wakandoroora here. Ya uyu mukomana uyu mabatira ndakamuita. Mukadzi wangu akabva mubvunzo wekutanga kuti wakandoroora here. Ya ndakanoora. Waroora nei? Ndakaroora nemari. Mari rutsambo wakabvisa mari? Utsambo tarisi. Wakapedza here kuroora? Ndikubatsire. Kuroora handina kupedza. Wakabvisa zvinhu pasara chinyi? Ari kuti ndozari kutarisa nyati. Une bhuku? Pepa racho. Rinongoti kuita zvokufunga. Asi ungaitswiri uchivhura bhuku. Wakasungira here mukadzi wako? Aiwa handina. Hausati wasungira? Asati ane mwana. Majazi wakabvisa? Nhasi hamuna mwana? Hatina. Wakabvisa here majazi? Handisati, ndandisati. Ko rutsambo?
usamborega nditarise because kwatinoroora uku hawati usamboba. Wakabvisa mari pakuroora kwako? Pakuroora kwangu ndakabvisa mari inoita 600. 600? User? Alright. Right. Wakamubata sei? Mukadzi wangu akange aenda kuHarare, akabva pamba musi wa23 December egore rapera. Mabvira akaita akabva zvekutowirirana akumbira murume ndiri kukumbira kuenda kuholiday. Ndikati ndakamborambidza. Vabereki vati zviite because mukadzi ari kupa reason yakanaka yekuti mukoma wake tsano wako iwe waanoteedzana nawo waroora. Saka kuti mukadzi wako atadze kusvika pafunction yakadaro hazviiti. Saka ndakazomubvumira ndikati chienda hako kuholiday. Aenda kuholiday kudaro swa 23 December, 24, 25, 26, 27 ndo vandafona vandabvunza adzimai muri kuuya rini? Zvikanzi tiri kukumbira kuti mutodzerewo mazuva tautoda kutamba fiti negore dzvakuno. Ndikati alright pakanaka asi magarisa. Vadaro gore dzvariyabva watamba. Vandavabvunza ndikati zvaita kamangwana mopinda mubhazi musi wa2 zvikanzi ndichazokuudza kana ndakuuya. Ndikati alright. Musi wa3 mukadzi ndakazomuona achiuya musi wa3 January 2024. Achiuya na Tete kumba uko. Wasvika vawataura Tete kuna samukuru zvikanzi ndatumwa naSakapenga tezvara wenyu kuti endai munorongedze hembe dzemwana. Mwana ati aite sei? Ati haachadi. Ati haachadi vanhu vawarongedza shuwa vaenda. Saka inini kugara kwese uku ndaizotaura nemukadzi. Mukadzi akatondifonera akanditi chamari iwewe zviripoka kuroora kwawakaita kuya pari kudiwa mombe 2 dzekuwedzera pfuma yako nekuti tanyanya kunetsana. Ndikati kunetsana kwacho ndekupi? Zvikanzi mimba dzacho dziri kungobva. Saka zvinhu zvacho zviri kunesa ini nangu. Ndosaka ndagara ndasuduruka ndikati hona iwe manje mombe dziri mudanga handikwanise futi kuti nditengese. Mari yandinotowana ndakarima foja ndoita sei ndo yandokutora. Pandambomupfurira ndikati mukadzi tingotiza uye tiite sei tigare. Zvikanzi hakana kusitorina mombe ini ndakuita sei ndakutobara. Vakwira bhazi vaenda kuHarare. Aenda kuHarare kubasa ndopaakasanganawo nemukomana uyu. Sama matorambana asi achiti handichadi. Aenda kuHarare kubasa ndopakasangana naRoni. Ndopaakasangana nemukomana uyu. Wabva akutaura kuti ini handichadi hangu. Akakataura. Wati wakamubata pai? Ndakamubata mushopu yemukomana uyu. Because inini ndiri loader weCAG. Ndandiri mubhazi imomo mudzimai pane pandakakwira pandinotangira ndichienda kunogumira kunoperera bhazi. Saka iye paakandiona ndichipinda aiwa nditangire kuHarare ndotangira kwaMureho kana panonzi paDhumaira tichienda kuFombe kana kuti Kazozo. Saka inini akatondiona pandakakwirira aitondihwanda kudai achindihwanda zvekuti anga ataura hake kuti ati haachadiyo asi aida nekuti musi wacho waakaenda kuHarare wacho ndakatowaka naye bonde asi zvekutaura kuti anga ati haachadiyo ndo zvakazondinetsa kuti ini ndorara nemunhu asi anenge achiti haachadi pano. Goodbye. Akakupa goodbye. Nekuti baba achangabva ndikuzwa kutaura kukuita chitaura kuti nini mukadzi akati ini handichadi nezvavo ndobva aenda kuHarare kubasa. AkuHarare kubasa ndobva asanganawo nemukomana wakasangana naye kuHarare ndobva wadananawo ari kuHarare wakuchidzoka hawo wakuzosangana wako wari kusangana kumisha kwavo ikoko. Saka inini ndaiona sekunge kuti mukadzi kwekamubudira pachena munoti handichadi. Abandofunga bere timboita cross. Tisati tadei tinzwe kuti wakaonana kupi pamwe akanga asati ati handishadi pamwe akanga achitodi waakudanana kare imwe manyamberi. Right, zviri kutaurwa iwe unoti chii? Sorry mama. Ini zveshuwa ndainge ndiri kuManyere. Saka ndaiva nenguva zhinji ndainge ndiri kuHarare. Saka uyo ndo paakaita sei paakauya mudzimai. Aitanga kushanda paita sei paishanda. Saka mushando wane uchiti sei achishanda paishanda tati padhuze nepadhuze ndipo takazodana handiti.
tadanana uyo ndo pandakatobva oni pandadzoka futi kupi kuno kumusha anditi uyo ndo pakati andikudaita sei ndikuya ikoko zveshuwa akakwirawo mubhazi paita sei pauya bvawasanganawo neuyu wanga akamurora bvawatauriranawo bvamusiya achibva atodzika pabhasi stop pandatonomutorawo pabhasi stop pandatoenda naye kumba bvazvisarawo bvawazofonerana kuti mukadzi wakadzika atowana nhingi ndopawakazondispota bvavatondisvikirawo usiku anditi bvavatondinokerawo bvavatondindichimuka uyo anga oda kutodzoka ndichimangwanacho ndichitomuka ndonga kumafodzi usiku ndipandakatona ndakamirwa nevanhu panze mota yangu yajegwa mavhiri ese kuti isati sei isafamba ndipandakati chii ndikudai so ndipandawana mama uyo achiwa itoti uyo wacho bva atobudawo kuti achimhanya bva takubata chikomba ndikati aiwa taurai chi nyaya yenyu mundidzoti chii chiri kuitika ndiite sei ndizive kuti mangoti ndakubata ndinowana kufungidza kuti muda kundibira ndopawachizotanga uchitaura nyaya yawo kona ndizvo here mudzimai akati ndakaita sei ndandakarohwa ndiye munhu anga andora asitakaramba ndo muchidingo takazoenda ri kunotongwa kwamambo chikore zveshuwa zvakataura zvinova zvakaitika but handina kubvira ndakamborova dare kuenda kwachikore asi ndakangowo ndikati ina handina semunhu ari kuita sei ari kutsvaga hatina kuramba ndo mafambira zvakaita anonzani Philip. Okay. Iyo titaurire kuti wadanana neuyu wataurana neuyu wasiyana naye kuti handichabude here kana kuti wadanana naye uyu achiripo pa neuyu takasiyana wanga watomutaura kuti inini handishadi ya ndakanga ndamuudza but panga paine ma-reasons ende ndopai panonzi action speak louder than words nditi nemunhu takagara almost 3 years tichigara chese but ndingotikaita kana pamiri pobva ndikaita pamiri pobva saka yakazoyaita dambudziko kuno umwe wangu kuti azvitambire kuti azvinzwisise kuti chi anzwisise kuti dambudziko iri tori sova hawo izvozvo hana kuzvifunga chakabasa ndechekuti chakangova chita chituko pamba pandaigara nana mama wake yewe kuti ingomwa yaizvariba ende achifurirwa nana mai wake kuti ukabuda usadzoke bachaenda ndava hatigari nemunhu asina mabenefits saka kuramba kwedu kwakazoya because ndatoona action ende aitotaura kuti sure ukarwadziwa nezvepanapa uchaita sei uchabaya 1 week munhu abuda aenda kubasa hadzoki ndombopotera kuna samukuru kuna sekuru wake akanzi yakunoti kugadzirisa hawiva ati handidi zvedare vanhu ndomudii munhu asina mabenefits muupenyu hwavo aindidzinga pamubhedha wake uyu kana dai kunzi mama wake vari muno matoiziva nyaya iyoyo aindidzinga uyu kuti dzikapasa handirari nemunhu asina mabenefits munhu asingavariba waindidzinga iwe pamubhedha ndodzika iwe ndorara pasi pamwe pake ndisitorina kana jira rekufugama ndaingomusiya ari pamubhedha ipapo ndoita sei ndorara pasi ipapo but the time goes on ndakazoona kuti ndosvika kupi ndichingodai so and then ndobva ndafona kupi kumba ndikati achi ndo zviri kuita sei ndo zviri kuitika inhau yechiya yembereko yaita sei yanetsa ndobva baba wangu vapota imboita sei imboitawo action zveshuwa takayambotraya kudini zvakaita sei zvaingoramba and then baba wangu ndobva wazoti pane munhu wandakaita sei wandakanzwa kuti anoita sei anobatsira andazvemidzo munhu iye kuti chi pamwe maybe mungaita sei mungaitewo mwana pamwe dambudziko rachikaita sei ringaperi ndobva baba wangu wakasimuka wakaenda kunoona munhu uya waenda kunomuona zvikanzi inini ndinoda mari kana kuti ngawauye kundoda kuvarapa vese vari 2 vari pamwe chete inini naye zvikanzi baba kuti tivatore tiuye nawo kupi kumba kwenyu munhu yabva kwamutoko hazviiti regai ndesei ndichisacrifice nditsvage mari munhu yauye kupi kumba kwedu uyu wobva one hama dzake inini nena mudhara wangu oita sei woita maonera pamwe chi nemunhu iye kuti tibatsirikane but umwe wangu akadzoka nevese kuti handiendi pakunganga yababa wako iyoyo ndezvekwenyu vhena handisi murwere baba wako ngarapise iweyo mwana wake ndiyo murwere nandirwari beni baba wangu ndobva ngoti sekuru kozvaitokomunikera nana sekuru wake
nana mama wacho kuti ndozvatafunga izvi. Sekuru akati ndibaba vangu auza chi sekuru ndozvita sei ndozvataura mwana wenyu izvi. Ini ndadini ndageza maoko nazvo ndadini ndasarenda ndakuti chingoitaiwo zvamune maitawo imimi ikoko zvokuti vana vabatsirikana. Neuyu jamai aisapera bamba akada kufunga kuya kwatusape kunoko ndiye aingobhura boom munhu aenda chaigona kusiya washeni nehembe kuti hembe yangu iyi ndikadzoka da kudzoka yakachenai after 1 week yake anenge adzoka iyoyo. Inini zveshuwa muroora anga achipembererwa kumba ndakatotanga kumbira na mama wake iyi ndati ndira kuenda kumba zvakamira so zvikanzati mamuudza here mwangu anga asipo 1 week asiripo banga asiripo hapo ndikati hapo ndobvata pamwe achadini achauya haangauyi munhu dakasvika zuva rekuti ndite sei musi wa 23 ndichiende kumba ndopa akasvika uyu pamba achisvika hatina kupindirana. Ini ndikubvunza kuti baba manga muripi pwi yatanga fight mumba muyangu. Ini ndobva ngodii ndobva ndakutakura mabhegi ndikakuita sei vanangonokwira bhazi zvisiri zvekutoti tikuwirirana apa zvekuti akandipa mazuva ekuti enda kuChristmas ka kunyepa ikoko kunyepa ndakatakura mabhegi ndikaita sei ndikaenda kumba. Ndaenda kumba ndopa ndakasvika ndikati ndikagara pasi naubereki ndikati inini magariro andiri kuita sei andiri kuita ka handisi kumagona vandawa handizivi kuti kusaitawo mwana imhosva here kuti kuno here dzimwe ngomwa dziriko kunzoko dziri kutorarama zvingandire sei ndisiyane naye kodzi hakuna kuramba wakadarika ipapapa kwekuti munhu marose ake kunge achiplaya kwauri semurume wako kaasi kumaplaya akutoenda outside. And then ndobva sei ndobva baba wangu ati nyaya yako yaita sei yatinetsa zvakwauri iwewe kufuga kana kuwara kodzi handigoni kuti ramba murume kana kuti ramba urishingirira uriwo panhamo iyoyo handigoni kukuudzira izvozvo because ari kufila paini ndiwe. And then ndobva ndati ininika hatingati handichamudi kuti ndichiri kumuda kozi zvaari kuita ndezvekuratidza kuti iyocho hachatori sei hachatondidewoba kozi dai anga achindidaka aitondipawo respect semukadzi wake kuti ikaendikurumbidzwa kuenda kumba kana kuti ndikaita 1 week ndisingauyi kumba umwe wangu anofila sei ari kurara nani paari nhasi kana kuti amboswera sei hapana. Vana kuzoti zvakafanira nekudii kuti tirambane zvedu. Bva baba vati ndakupa munhu wekuenda naye unosvika unotsanangura nyaya yako semafambiro aita sei ayakaita. Takaenda ndakapiwa tete ndobva taenda natete takasvika kwasamukuru sekuru dzimwe nyaya waidziziva kozi waimbomuti ngaauye timuti sei timbomutsiure semwana but aita sei airamba sekuru tobva tavatsanangurira dzimwe dzacho waidziziva nyaya sekuru vati inini handidati sei bva abvunzwa zvikanzisaka iweyo zvomwe wako akudai so akuti chini ndasarenda uzvitambira sei zvikanzi vaafunga ndizvo ngaaite ngaaende munhu asina mabenefits inomudi asingabereki bangomwa. Zvikanzi sekuru chi handeikupi handeikumba kumba kwavo takasvika wakadaidza umwe mukoma wavo takasvika tikatsanangura nyaya mamuna namama ongori maona mama wake tatsanangura nyaya tete wakakangoti hanzvadzi yake ndikapindura ikati munhu ngaita sei munhu ngaarove pasi tinobii munhu asina mabenefits ba iwe liye unongofokasa nelife yake iye ungoitawo zveupenyu hwake iwe unotsvaga zvimwe vari kwawakadzi vanobarawo iye hanzvadzi yake aida. And then tete vakuti tichamirire isi ungoite sei iwewe utongoza zvakutotohana teta toguma tisatowirirane papana takutorwa pindamboite sei urongedze. Ndakapinda mba akatera akandigarira achitarisa hembe dzandiri kurongedza dzama ndarongedza vandaenda kubhazi iye akazoterawo akuenda pabasa rake hapana akataura neumwe dzama ndadii ndaenda kumba ndakagara ndofunga almost January wese ndiriko kumba ndita kana munhu pamwe kana ane shungu akaita sei ndichamuonawo kuchera munhu handingamuoni dzama ndata baba kuti ndichandakagara panapa mamunhu mukuru ndikuda sipo ndine zvimwe zvandoda but hamuchafanira kunge muchindimuridzira kundiriitira kozi ndamunhu akutozvishandirawo ndakuita sei hangu ndakunotsvaga basa ndopa ndakasimuka ndikaita sei ndikanotsvaga basa kwaRare ndikariwana zveshuwa ndopa ndakazosangana neuyo nemukomana uyu but awirirana hedu mumwe wangu candigate hakuna ko hakuna chi aisambofona ba tawirirana neuyu ndopa ndakazomuudza kuti ndiri kuita sei ndiri kuuya kupi
ikoko Zuya akazobva kuHarare achiuya kumusha, ini ndichizosara ndiri kuHarare. Ndobva ndangomuudza ndiri kuuya ikoko, ndakakwira bhazi zveshuwa ndikaenda. Ndobva tasangana awa paDhumaira zvekuti ndiri kuhwanda akutonyepa kozi akatondoa ndine zvimwe zvinhu zvandatotengera wana muntaraunda nedoro. Akatosvika pandiri akakuti amakadii, ndikati atiripo zvikanzi ndiri kumbirawo kadoro iri. Ndakangoenda kumbina kuti doro iri harisi zera renyu, vamwe munoda tinopisa. Zvandakangomupindura zvatakangotaurana chete izvozvo. Ndosvika paNyamazira ndakadzuruka bhazi iye aripo achitozviona. Ndobva ndangodi wangu watoripo, wangu akatondigarira. Ndobva ndangoenda kune munhu wangu, iye bvaita sei vadarikira nebhazi. Adarikira nebhazi ndipo akaenda amenotoka akanogumira kupi kuti akazofunga chiya kumberi amenoti akafunga zvipi. Ndobva azodzoka haana kuzotombokoniya mberi nebasa vakuenda kubasa kwake. Abva adzoka kuna gogo wangu kuNyamazira wariko ikoko, hanzi akazotosvika neusiku kuma 9 ari kunoka, ndinodawo Philipa panapo. Kanzi Philipa urutsvaga hamuna kusiyana here, Philipa urutsvaga ndeupi? Kanzi ndoti ndoda Philipa panapo. Ndobva angokakawadzana nani nagogo. Ndobva aita sei? Ndobva angobuda, hanzi akabva angobuda tinozombomuona kuti aita sei, afamba sei. Zvekumaraundi 3 ndiri kushopu ndichitobva kunogeza. Watori mumba. Ndichitongopinda ndatopedza kuchinja. Ndiri kuona ndikunzwa ndakataka kunzwa noise panze because ndichipinda mba kunochinja wakabva wabuda vachitoona kinwa chimota. Ndakataka kunzwa noise yechi kuzodaiwo ndiri kuona ndewa nana mama watona naiye nevamwe varume vanga varipo. Nyaya yakamira sei? Akuti mukadzi wako hatina kusiyana here shamwari, ukanditarisa ndichienda ndichitorongedzwa ukanditora kuti iwewe handina kana basa naye, ndo zvaafunga ndomudi munhu asina mabenefits. Wakunditi ndamukadzi wako pakuti zvikanzi kuti mukadzi wangu. Ndopakatangira nyaya kudzamara inini ndakazongodzokera kuHarare. No, it's okay. I think pajeka handiri saka dari munoti I think nyaya yajeka mambo ndinoti nhawi sekubuda kwayaita yabuda chokwadi nemamiriro azvanga zvakaita. Sekuona kwadaita ini pacho zvangu, mukadzi akasunga akaenda akatoti nini tasiyana. Kusunga kwaaenda achienda ndokuzondotorwawo kwaakaenda. Hapasisina chekutoti uyu haasisiri mukadzi uyu uyu ndiye atova murume wake. Hungu zvakazoitika kuti akurohwa kudini yanga yamhosva yekutoti nemotokari yanga yakutopazwa ichitobviswa inonga yatova mhosva, vanotopinda mumhosva ndoroti kunyange mari yavakabvisa wakabvisira asi makarambana. Ndokusokoro zvariri kutotaura saka uyu akaenda. tikuyambire like izvozvizvi utori nemhosva yekuti uye akada kukuitira utsinye kuti wakasvika ukamurowa ukaponjesa motikari ukaita sei, pamba pake ukamukidnepa ukaita sei, akaenda kuMajor Street uko icriminal inokusungisa. Izvozvi tinayo nyaya yevanhu vakatosungwa asvika mukadzi wake aine chikomba, wanga watori wese akarowa chikomba akadii, chikomba ndokubva chamhanya kundomhanyara kuMajor Street, watori kupika 9 months mujeri nenhau iyoyo. Iwewe wakarambwa nemukadzi akataura kuti ndaakuenda, akarongedza twake twese ukamutendera kuti aende, waida kuti asvike kupi, akangokumirira ende hauna kana kumufonera kana kuita sei. Mukadzi akati ini ndaakuita move on, iwewe ukatoita move on. Saka hapana chekuti ungati mukadzi wako nekuti makarambana ende wataura wega ukati pasi mukatakange tarambana. Saka kana marambana urira kuti aende kundodii, ndinani here wekukatholiki?
Ani chitaura yake kupedzisira tobva tapa judgment. Uyo mukadzi akatorambiwa zvachose murume anga ari kungomutendera tenedza aisasane mukadzi. Uyu mukadzi akazoona manje kuti uyu murume handidiba zvibva abva aenda kana akandolorwa umokusaidi ngarohwe asi. Okay, saka enda hako hapana, hauna mhosva yawakapara nekuti wakadana neuyu warambana asiri mukadzi wake, saka hapana chaanokubhadharisa nekuti haasi mukadzi wake. Usiyane naye zvachose nekuti makarambana zvachose. Okay, chisimuka henyu muenda, hapana anoripira umwe mari makosi ipapo. Bye.